chapter 5. Makaona ere zvamusina kuzoita zvakanaka masikati ndatiwerengai imimi pakunyarara maitirei zvakadaro indatiwerengai sekunge ndiwe hwani uri kuwerenga unotodaidzisa kana wanzi werenga ndiwe wega uri kuwerenga unotodaidzisa zvekunge ndiwe uriita Bible reading alone. Ngatichiverenge verses 17 and 18 Ephesians chapter 5 tichidaidzisa. Ngativerenge. Wherefore be ye not unwise, but understand what the will of the Lord is, and be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. Jesu mazvita nezuva rakanaka rakakura rakadai takupai mbiri naro mazvita nevaranda wenyu wose tishumira nekutidzidzisa zvakadzika zvakavanzika zvakadai tatenda maridokesa zuva murugare tishumirei tiende nerunyararo kutiporese muwandudze mwiri yedusve mutipe simba itsva muzita raJesu Kristu, amen. Chimotamba futi uri pauri. Chimoita high five kuna ari pedyo newe. Just get excited. You get good at something. I'm not going to say. At certain moment, I should die. Akitengo tunoswa akatikama mchechi nasapana kutikama tunoswa china matashakana nasapana kuna matashakana tunoswa chiyata kutaura achidodorotsa maswi nasapana kudodorotsa maswi. The Holy Ghost must take over. The Spirit of the Lord must be upon you. Your situation must change. Sickness must go. Cancer must die and disappear. For today is another day. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Jesus. Apana panouya zvipo zvamari vanhu vakanyatsa kutiwa. Ndakutauraika kuti ndiri muanglikeni. Ndoda kukuudzai zvakasaka kuti ndiwe mufundisi. Munoda kuzvinzwa? Chimboitai mhururidzai mhezvo. Ndaisevha misa chiridzira muprista mabhero. Kana misa yapera onza chijagi chake so chiya chaitambirira vanhu ndodurura waini ozomisa odzora futi kuti timbofunge kuti kwadirwa mvura. Ndouya nechibhotoro chemvura ndikangoti tsvoti obva avhara odai oma odzora. Ndaona izvozvo ndikati basa ndarida kumwa zvakadari musi wesondo mazuva ese mahara. Ndikati ndarida basa iyi.
asi manje Mwari akazozvichinja zvake ndatokanganwa zveusevha zvapera. Ndama Harare ndipo ndakasangana naJesu ndikazoona kuti ndakanga ndazopinda imwe futi inomwiwa zvisikaiti, asi pasina magirazi, pasina mabhotoro, pasina kana mukombe, asi vanomwa varume nevadzimai vanomwa wotorana dzaozoona vakuti ava ndo vanotanga, ava ndo vanopedzesera, ava vanokurumidza kupfuta, ava ukazonzwa vakuti haleluya, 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 zvinenge zvawanda. Zvidhakwa zvinyare. Azvinyare hapana. Mona hapo takatendeuka neshamwari yangu. Cheche yaipindirwa mumba. Saka sitasvika kutogara kuwindo shokuwa. Kuitira kuti tirohwe zvedu nemene tichitarisa wanenge waguta waya. Wakutanga kunamata fanga panoti ngatinamate tokwenya tosika tozoona wachinoona kuti uye zvazonyanya ndizvo taikoita murungazi ndirutauraka asi rine zuva yakanga iri Saturday yeEaster ya1967. Vanhu vangu vaenda kumusangano sitasara muHighfields tisina kuenda kugweru. Muparidzi aiparidza aive wechiMalawi akati kana masvika kumba mundonamate muchiti Jesu mangwana mumuke muri mumwoyo mangu. Vanoenda zvangu ndichitamba Jesu mwana ndaigara kuWestern Triangle, dzimba dziya dzichiri nyowani yekudzororo. Jesu mwana pinda mumwe, Jesu chifara zvamu chifara ndaranete anofunga kuti Jesu ndasvika kumba kwangu ndabika tii ndapedza ndapfeka mapijama. Saka kana muchiri kudaro savhunduke zvichachinja. Ndapfugama pamusoro pemubhedha kuitira kuti kana hope dzikandibata ndinobva ndangopeuka. Zvino ndatanga munamato uya watapiwa. Jesu mangwana mukai muri mumwoyo mangu. Jesu mangwana mukai muri mumwoyo mangu. Jesu ndikazonzwa ndakudaidzisa. Jesu mangwana mukai muri mumwoyo mangu. Jesu mangwana mukai muri mumwoyo mangu. Jesu mangwana. Imba yangu 1 room 4 meters by 3 meters. Vandamuona akamira pato. Ini ndiri pamubhedha achibva amhanya. Munoona kana munhu achimhanya haangopiki spidi sebullet, anongomhanya ozomhanyisa. Saka iye akaita sebullet kuuya kwandiri akadai. Handizii zvakaitika. Ndakatozobatika mangwana around 3-4 AM ndikaona pafloor paya paisidonhera vanhu, ndipo ndange ndiri. Ndikaona ndiri kubudadziwa nemisodzi, asi mumwoyo mangu maakufara. Zvokunamata smati izvi ngatizvirambe, tinorasikirwa nezvimwe zvinhu. Zvinenge zviri smati izvi zvine oda vangatisiyane nazvo. Tinorusa zvimwe zvinhu. Denga rine zvinhu iri, denga rine wani iri, denga rine vakuru iri, denga rine vakuru iri, denga rine vakuru, denga rine vakuru iri. Jesu ane vatumwa, avo anotuma pamitingi dzakaita sedzino. Hatipingi tega, pane vanoshanda vanobva kuheavenly places, but we will miss them if we behave and we want order. Chini chaitika tatarisa tsvaga munhu uya
handichamuoni. Kata chinga nditende Mwari nechimanyika kuda kushamisa muromo kuti nditi Mwari mazvita, ndikanzwa muromo wangu wakuti livo rakata, ndikati Yesu, zviya zvawaindidadira nazvo kuchechi nhasi ndazviwana. Nokuti waindishaidira vanhu vacho zvikatikatinamati kutarisa unoyuva avakatamuyava. Ini ndiri kungotaura chimanyika chega, vakanaka Mwari, tinotenda vakandiponesa. Ndikati ndazviwana, ngakuwedze. Nhasi vanondiona kuchechi. Ndakamuka mangwanani ikati yangadirega ndimotsvaye ndonekana zvichipo. Vanhu vakanaka, muri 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 vanhu vakanaka. Namwari unazontaura kakana kwedze kuenda kumba dzavo mwana. Unandiudza uri kudzidza? Unanditaura. Unanditaura pachine nguva. Mazvita zvechibatikoka uku. Muna undikoka. Ndapedza ndakuenda munzira kubva kuzoro kuya chechi yange iri kunyokera. Ndakuenda ndakupfuura pamabhasi paya, tarisa kuti kune vanhu here, kuti ndingamutesti. Akati levo rakata nasi kana varege zvavo kumbomake mistake kuti vagotaura kuti vanhu vese ngatisimuke tisimudze maoko tinamate nhasi. Ngavangoti mumwe ngatinamatire chete. Saka pese pakanga pakuitwa zvino, indaimbopota ndichiti maine nemabhenji, ndongokotamisa musoro pabhenji so kuti nditrai kuitira kuti kana time yacho yakwana ndirege kuzoshamisa muromo zvikaramba kubuda. Lavora zviripo. Tapinda tirimo muchechi, mufundisi waya vachibva vakanganisa, made a mistake. Zvikati zvino tese ngatisimuke tisimudze maoko munamati munamato wake. Kubva ndasimuka, kubva kona Mwari yasamtana. Wamwe wakanonoka kunamata, wachishamisika kuti mukomana uya zvaita sei. Nhasi vanhu vanofanira kushamisika newe. Nhasi vanhu vanofanira kushamisika newe. Nhasi vanhu vanofanira kushamisika. Nhasi vakomana vanoridza, vamwe vanhu vanofanira kushamisika newe. Zvaita sei vanhu vanoridza? Tinovaziva magariro avo. Chii chaitika kuna vanoridzawa? Nekuti anofanira kuita takeover. Kana aita takeover zvigume zvako, you can just play that organ and people can receive healing. You can just play that organ, just play the simple music. And we have turned our vida in people can receive healing from the organ, direct to the people. Listen, church of God, that day is come, that day is today, that time is come, that time is now, the Holy God. The Spirit of the Lord, the Holy Ghost, must take over, must take over, must take over. Must take over your presence, must take over your sickness, must take over your poverty. The Spirit of the Lord, the Spirit
afraid. Before I tell you that, let me tell you one more thing. Drunkards are generous. Kudhakwa. Amweni munontarisa semusina kumbomwa maimwa. Kwete varume chete mazuva ano nevadzimai vanomwa zvisingabaiti. Kana chidhakwa chadzutura chinotendera wese ndoro chinongobvunza what you have. Pamwe chinoti waiter, come. Tora order yevanhu wesa. Tora kuuya kushuka temo kuti tu. Opiwa bhiri iyo obhadhara. Asi ndokutaura ichakawanzika chacho. Chidhakwawo futi kubva musi wa1 kusvika musi wa31 hachishayi doro. Muda kuzvitwa. Chidhakwa unoshaya kuti mari chinowanepi kubva musi waJanuary 1 kusvika 31 January chine chakadhakwa. Ndokuti chinenge chambove generous. Kana mada chechi kuti ibudirire iwe yakapfuma, nemiwo muwe wakapfuma, be generous. Chidhakwa hazvityi. Hallelujah. Munoziva vamwe wenyu muri ipapo nokuti muri kutya. Kuti simukai tiimbirewo zvenhasi kuti inini ndingaindi. Kuti nhasi muri kutiparidza munongosheya just 2 minutes. Takaparidza inini. Dai ngapa zvenyu vamwe kutya kukoniwa, kutya kufa, kutya kuti vanhu vanozoti kudini. Zvidhakwa hazvityi. Chinoenda kundomwa 10 kilometers away from home. Na 11 dzeusiku zvonza totokupai kabhurangiti ipapo kuti ndiri kuenda kumba. Muchienda nani kuti ndagara vanondiitei. And hatimofambi silent. Zvinenge zvokuti murege kuziva kuti chiri kuuya. Chine chimakorasi dzimwe dzisina tune. Ipapo wese vamwe wakamukanganisira ndipo vanhu munowanzwa ipapo kuti George nofunga ndokutya naye chapedzerana zvedu. Mazuva kuti naGeorge pane nyaya hazvitauri chisati chama. Tichienda kana tikaona chigwenzi chinombomira, munoziva usiku kazvigwenzi zvinenge zvawanda. Chotarisa chofunga kudzokera, chofunga kumba nzi ndakuya. Ofunga ndokutya. Regai ndikutaure hama dzangu, musatye vanhu, musatye kutaurwa nevanhu, musatye kusekwa nevanhu, musatye kushorwa nevanhu. Vanhu vakagadzirirwa kutaura vanhu. Kana vari kukutaura uri mupenyu, nokuti havatauri makuva, vanotaura vapenyu. Saka ukanga vachikutaura vhara, vakadonha cheche zvina kutaura zviya. Tiri kufamba muna First Street, vamwe vanhu tiri kubva vapfuudzana neni. Tamopfuudzana kubva nguva iyoyoka zvese zvaiitika ndaiva kuti vanombotaura kaona vanhu vari kutaura navari kungotaura ndiani cheche yakadonha. Saka apo vakaseka, ndakafunga kuti vari kuseka kuti ndeyepfudzika. Ona izvaakuita gwachata muna First Street, cheche yakadonha. Saka neMweya mutenda, why are you feeling inferior? Kuseka zvikanzi iwe uri kuseka, ndikati kuseka zvikanzi seka kuseka zvikanzi kati manje handichaseki ndakatarisawo vandacheukauma ndiwo wakaenda wakufila bed haana mumwe munhu ende acheuka isu chinyi chaaona patiri itwa haikona kugariswa mubako nevanhu. You are a child of God. You are a child of God. You are a child. Haikona kuimbowe chidhakwa. Don't care. Kana akati hatikupi zvino zvokuita, I don't care. Hatikuitiri zvita, I don't care. Hey. Hallelujah.
Charles. Now no chipere jamani. Don't chipo. Do it, Charles. Don't chipo. Papa service akada ikwa kutokera msezo oya uri kwenda neshimayo chako wangoska goli kupisa mashayi kutokera usika goli wangoska tauri nenti kutokera usika tauri asitibona ataura nenti mitesi kupa kupresent oshi kuswa somuta shakada ndo kushibana so saka bishop wala kuita say kuzoda yani kana rati na kunyanza kunaka anditika unoda kubehave says when I tell you ambike but this is now Pentecostal behavior is over rejoice in the Lord hallelujah we terminate it kuti iwe ufare muna Mwari uzifarirwe unyatse kuziva kuti the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord. Hallelujah! Patino namata nasa ndidano nyarara. Patino namata ndidano vara muromo. Ya ndidano namata bichana. Na meno yego tora ndakapfeka tsvuku tese. Amakushamisa kaona indatoshamisa ndichikona. Dentro de uma cozinha, quando eu estudo suco. Aleluia. Eu não quero suco e neguei. Eu só vou dar. Ai, que Jesus. Ai, amém, pamoja kuratika fanana. Ai, ingolo pamoja biki kubi. Monoti bondia. Komsa. Obrigado. Está bem, muito obrigado. Você vai praticar de China, mas cara não tem quantos anos a ver. E memória do batone. E matemática. Sani sei que tu ame bateu a mesma coisa. Eu vou tocar com babas na bombatwa. Don't go home the way you came. Don't go home the way you came. There is a powerful anointing in the house now. There is a powerful anointing in the house. There is a powerful anointing. There is a powerful anointing. There is a powerful anointing.
Receive something. Look up at the woman as you go. Take something. Receive something. Now, take something. Take something. Receive something. Take something.